Kwarare upenyu topatinoona ana sekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tichatanga nokukwaidza watenzi. Tapedza kukwaidza watenzi tozovhura dare. Takapungura munombiri. Mata machinda. Mutoko. Yaungana muri wenyu wasekuru. Wauya kuyananisiwa. Tokumbira ronodzozanwa njava. Zienda nokuenda kupa kunenge kula mwachura. Papita uya toni kawan. Yes, jipamba. Na jipamba shikai. Aka mangara ndia. Ini. Uya Koloji. Ndo wapi? Ini mama ngalo karai papa. Mutambara bala. Mumbe na mjitauri soiso na mama walikuwa kwa wana ulizwa nditika. Aka mangara. Wasema pepo ndo wapi? Baba Mario Dari. Mario Dari. Naka muro aka ndo mtauri soiso na jinda. Bamsuri wa Dari. Inini uyu mkwasha wangu. Ndosa ari mkwasha wangu. Takauya mdarira mambo nyanza tikainzanisiwa. Asi nyabianga anagutsikana nazvo. Takainzanisiwa. Nyabiangu akanzindo wakamusha. Ana kuwaka. Nyabiangu kuti achigara pamba zvakanaka hapana. Angoramba achindotwirira matare inini. Daily pasondo rega anditwirira kairi katatu. Ndiko sitasati chandatadza chi. Kana kuya kodo nditi nai zvakaita hapana. Musi mumwe chete paakauya achiti ndikuda mhuri yangu. Saka inini ndakazoti kokudare takanzii. Saka hana kutongana nini. Saka dare ndisingaonza hangu kutaura zvakanyanya. Ini ndaneta nongwasha wangu. Yakwira mchuru changamire. Mombera baba mchitaura waswana shirinzwa. Pamusoro ya Dari.
inini nyaya yekutorwa naatezora pamusoro ichangamiri pamusoro echangamiri nyaya yekutorwa naatezora wangu ndiri kuipokana nayo handiyo yandakakwirira mudare nyaya yandakakwirira mudare ndakakwirira nyaya yemukadzi wangu ndakaona ane vana vairi nemumwe murume zvadaro ndakatsvaga mabhiridha ekuvaka zvavanga vachataura pandakaenda kuna ambuya wangu kuti ambuya ndipe vanhu avo vakadzi vangu vayabikire mabhiridha zvikanzotobvunza atezora wako pandati mabhiridha ichitosiya izvi hapana anokubikira ndo nyaya yakwira muturu changamiri varume mimi aikona kuita matsotsi baba hamuna kutaura zvamakwirira mukuwasha wenyu imimi muri kutaurawo izvo muri kutaura zvisiri zvikudzwa kudai kuti chi handiti tinoda kuti imimi mukuwasha wangu ndamumhangarira akati zvakati zvakati mukati mukadzi wenyu mazomuona anowana wairi indazobvunza watezvara ndo wanga wachirara naizve anga achigara piko zomuona anowana wairi kumba kwacho manga muchigara naye titaurei ibo yakatangira kwacho anga ambori piko kuti muzomuona anowana wairi ndimi here hatikuda zvomapepa aba tikuda imimi kutaura kuti mukadzi wenyu anga aripi paakazoita vana vairi pamusoro adaro inini mukadzi wangu kuti azoita vana vairi anga ari saidhi yekumatututu kuti ndizomuwana kumatututu ikoko vadare ndaitofamba ndina sekuru wangu tichienda wotsvaga zvomusha kuti tivake makuva amai angu nababa wangu ndopatakasvika pane mumwe musha ndopapabvunziwa kunzi uyu ndiani wako zvikanzi muzukuru wako zvanzi anonzani zvanzi achifamba zvikanzi vane mwana ari muno ari kutendera muno ari kuti ndakambogara kwake dhamu ndikambogara kwakati tikati mwana murudzi zvikanzi mukadzi anovana vatatu agere mimba apamhira tikati wo ndikubatsirei hamusisaka muri kuona vadare vachinyara hamusi kududza vana kuti aziende kumatututu anga achibva papi anga achibva mumba mababa wake namai vake ndomaakabuda kuenda kumatututu haana kubva mumba mavo matadza makamuroora here kana zamuna kumuroora ndakaroora kana munhu aroora munhu anomugarisa kuatezva vakandikumbira vakati tikunzwa kuti pane imba 1 tenda wake imba kuti mukadzi wako ayadi apindemo saka ndopandakaenda kunotora mabhiridha kuti chivakaimba vakumbira kuti vakumbira vachiti achifamba tiri kukumbira iwo kuti chenhai munovakaimba yekuti mukadzi wenyu agare nekuti anzwa kuti agere mimba 1 imi muri mukuja hei ndiri muzezini kuti kana munhu aroora abvisa pfuma omugarisa paatezva aiva dare ndo rakati dare kana kuroora dare inorodza munhu dare harirodze munhu zvino tinoda kuti ipo makaroora imini hamusi kutaura kuti makaroora kuri kuita kupuwa kana kuti makaita kudana nomukadzi here ini ndakadana nemukadzi vadare ndadana nemukadzi mauya nani ndauya nomuvazukuru vangu doyei kuno kimi wazukuru wacho mazukuru acho anzwai padhuze kana mawikinesi maita imba ibodzi wotora mufana kuti mimi mureke kurara mumba mbodzi nomukadzi wenyu wana wazukuru here wanga wakura wachinzi makumira imba nowana wakura kana kuti mukadzi wenyu mamambozvara sei makamamurorera kuti mugorare pachi pachi wazukuru neiyo mirai tira kuona kuti wantaura chokwadi titaurirei zvakaitika kuna ambuya wenyu pamusoro changamire zvakaitika ndezvekuti vanhu vakaroorerana mudare ndozvakaitika vanhu kuroorerana mudare kwaitikei vakanga vhurai makumbo sunungurai makumbo shure macho ava vakanga vanziona vamhangarirwana naatezvara panyaya dzepfuma ndobva vauya vabvisa pfuma dzidzi pachi mudare saka vabvisa pfuma mudare ndobva vakachizonziwo imimi chenda muno vakaimba wozi sekuru wangu ane mukadzi wavanaye handiti saka chenda muno vakaimba kupinda mukadzi wenyu saka kutaura chokwadi ndokubva vaita seya vachitsvaga mabhiridha ekuvaka chiimba handiti mabhiridha aida kuvakaimba mukoma wangu anochedha muwarima ndoaida kuvakaimba saka time yakanzi ava vakaimba mwana akanga ari kumba kuna vabereki vavo ndozvakaitika
Wambuya wangu ari kumba kwawo. Kuti awa wakepo kusvikira wambuya. Zii zvakazoitika kumberiyo. Mapedza kuakaimba. Ava vasati vakaimba vakatonocheka uswa nadzimai vavo. Pavakanocheka uswa nadzimai vavo, pavakanga vada kuti vachivaka, handiti ndopakashaya mukadzi wavo. Vakamushaya pai. Paatezvara. Ubwo azoita sei vamushaya mukadzi wavo? Ndopavaitsvaga mukadzi manje. Waimutsvaga kuti waizwe bangani. Vakaenda kumba kwaatezvaravo vachinobvunza. Ndopavakapindura mumatope kundichi onai baba. Ndozvavakataura sekuru vachibva ikoko. Sangamire, ndofunga pano papa mukuresa kutaura. Panoitika vana vairi. Chokwadi. Inguva yakareba iwe. Chokwadi. Nenguva ida kusagiwa kwakaimba. Chokwadi. Mabva kudare, makaenda kuno vakaimba. Chokwadi. Nokucheka utswa. Chokwadi. Pamadzoka maenda kuraidza wadzimai wenyu. Chokwadi. Pamawashaiva. Chokwadi. Pamasangana nawo makufambawo. Watova vana vairi. Right. Dambudziko rinoita ishe munoziva kuti chinoitika ndechekuti inini ndenditsvaga mukadzi wangu ndimwana kuti ari kupi. Handinowanaka. Saka pavaitsvaga ava vakanga vasina kuudzwa kuti mukadzi wenyu ari kupi, vaibvunza kumba kune vabereki vakasiya munhu. Nekuti imi unotangira kutsvaga pamakasiya. Baba. Tazvinzwa manje zvokutaura paitiri kunetsana kuti imimi manga makachengeta mubvana wenyu anova mukadzi awa. Zvino ndazouya ndakashaya wakadzi wangu pamba penyupo. Ndakazoonera kumatututu wana wairi. Saka ndiri kukukwirei dai. Chidaira izvozvo ndizvo zviri kumupinza nomukwacho. Panzeri yadare. Izvo zvandizoba ndikupokana nazvo. Indava yekuti waniko wakadziwa. Ari pana. Uyaireke kumihombe ng'ombe yofu. Warume. Sekuru mukadzi makaita kugadzira. Makaita kugadzira makapota kupuwa. Ndakagaza. Alright. Ida kugumira hangu pandiri ndati ndaipa pawatenzi. Mapanzwa. Idzi ndidzo taiti itikandi kuprimary manje. Mirai wanyamutsauri. Mazvinzwa here sekuru. Kana iwe muzukuru wacho. Inoita here. Yacho iri ngori kune vese. Ndiri kubvunza iwe kusaidi rako. Because sekuru wacho kutamba 90 minutes here. Watiri kutamba 90 minutes here mugiraunda. Zvinodipenda nemunhu wacho izvi. Zvinodipenda. Wakawabvunza here kuti sekuru muchiri kutamba here 90. Aiwa kamunhu. Ndochekutanga usati watsvaka wambuya. Ndakavabvunza. Wakati ndogona. Wakandogona. Isisu tasati tatotaura tatoona kuti vari kutiziwei. Nokuti tinoswerera pano nonyaya dzisina kumaturo yadzina kumaturo pe. Awa kana mukadzi wangu hawadani naye basekura. Ndotowazukuru asino mukadzi wangu hawadani naye ba. Awatoriwa kuru futi. Kwete chunu uyatorizera rwana wangu. Ndio panogadzira maproblems amunonakidzana muri kumba. Rozonetsa kwamberi. Izvi zvakazvichinetsa kai. Kwa imimi munomwana nawo here. Inini ka? Wangani? 1. Imi makamurora makore mangani? 17. Imi muno mangani? Imi muno 60. Right. Saka ndikuudzei. Imi ni mese. Paliye mishinu. Imimi baba imimi. Omeo mwana walipo. Maito kuguzikana kuti maona mkwasha. Kwete. Rega ndikuudzei. Mmezera kufainisa imuri 2. Kabanga mwana we makamutora randa echifutu. Mirai yenyu asati akaenda pamusoro dakaenda pasi. Mazvinzwa. Iye zvezvi makuti muri kunetsiwa makagadzira matambudzika. Changa chiri chimuza mapfuwa here. Kwete. Zvafamba sei? Ndopatoda kuedza kutsanangura. Kuti babawa uyu mwana wangu chai amai acho ari pano. Mwana wangu ndakamutienda kufudza mombe inde akienda kubasa uko. Zvino babawa akamutera kumumba akamubata chibhara aho. Simirai. Tendekerai. Rini.
Sekuma nyanga na mapurisa ere. Yakaenda? Vayanzi. Yakaenda ivava nababa waenda idzimwa. Ndichibudiswa panze kukona. Undati yakanzi endai munogarisana kumba. Magarisana kumba tinati chiongorora tega musateerere muna bhaudhi kana ani nani tinayatega. Zvoshuwa vanga vachiuya. Vachitora mastatement avo. Igore ripiro. Asi makanga mamanikiza zvechokwadi here kwete makaita zvokuwirirana iye ndiyaitotuika kumba kwangu kana mukatasa mapepa ari kukoti iye ndiyaitouya mainyanya mupei hapana mamusingamutaurire mbonyarara idare inorasika totonga pahwedisa pane nyaya kana yakasvika kumapurisa ichipera yaya kumapurisa kureva kuti ava vanhu vakadanawo chikonzero chiripo ndechokuti ava havana kuakirawo imba ndiyo nhau yakazoita kuti uyo agare kwatsana wani kwatsana wake iwe uchiri kuwada here varume vakavo inini handikwanise kuita sei kuti ndinowada ndovaramba ivo ndo vakatanga kundiramba vakanzi endei muno vakaimba muna 2017 vakavhaunza hembe dzavo dzakaita 1 vhiki dziri panze naiva nemvura chirova nesuo saka handizivi kuti kana dzemunhu akafawo ndizvo zvinoitwa here pachivanhu chedu inomakaita here baba pamusoro yadare inini handina kuita zvangu ndega vadare ndaitenda kuvakuru mbasha dzavo dziwane makonzo dzinopera ndinozoripiswa mombe makore aiwanda akandakachengeta mbasha ndakanaona achimbanda akanditi omupurisa ita naye ndikana nomupurisa ndikasvika naye pamba pababa nembasha dzedu tasvika nembasha dzedu baba wakaramba ndikazvisiya ndikadzisiya ipapo nengoro yacho ndikadoedzwa ndikazoya kwababa kwachangamira ndaya kwachangamira manyire gwenezo todokazwa tichitaura tobasa redu kairo anga ari mudzimai wanike kuzotora mbasha muchidziendesa kwatezva ari mudzimai anga ari mudzimai wangu makaendesa mbasha dzaanga aripi anga asisipo matora mbala atenda ndisatomuziva kwayo ivo ndichivabvunza kuti akaenda kupachirivanza mati muri kutitonga kutongesa tokutongai kurambana here tokutongai kuti mudadzi tokutongai kudana here kana kuti kurambana nyasi ko ndakaenda muramba here ko nyasi muri kudini muri kumuda akana muchini pamukadzi wangu aiwati imi makasya hembe maitsvaka munhu hembe dziri kumba kandi kuti mukadzi wenyu remi mukaendesa hembe dzomunhu dzomamutakurira mudziyo achimamisa kwababa wache moti muri kumuda kudana here kuti hembe pamusoro yadare kuti zvisvika kwesika wadare wakachengeta hembe dzemunhu 5 heads saka mukumuda after 10 years nasi konyazi mukumuda sei pamusoro saka kuendesa mbatya ukukura kuti makatokupura mukava awa kama ndimamboka kana muchitaura mudara muna mamoti kusora dare amati munhu kudziva kwandaita inini ndanga ndine mubvunzo wekuti pamakaenda kunosiya hembe kwatezva handiti kukupura handina kukupura aiwa ndozvazvinoreva kuti tadya taguta baba mwana wenyu uyu ndozvamakaita imi musina kutomboendawo futi naye aiwa makaenda naye here nembasha dzake ndaimwana kupi zvino imimi ndimunotoripota kaa kuna baba kuti mwana wenyu ndamusha makaenda here kuti ndakaripota kakawanda mirai idimbuke nhasi mimi makamaona kumatututuka anga ari banani pano murume muprofita kumatututuka ndio chikomba chenyu ndio chikomba chenyu chikomba changu ndatezvara kangu mirai tuna kufundisa izvi uyai tikufundisei ndio chikomba chenyu ichocho iye ndiye aizoti ndakatomurorera pana baba
wakati alibe murume tochiwatonga imi makaona mukadzi wenyu ng'ombe yenyu yanga yataika iri munangamo munhu pamamuti shamwari muchingidzira ipaposhumba mukadzi taiki basa makazitora kuti dziendesa kwate zvari dzichibva panani dzichibva pamanga dzasiyiwa nani naye akati zaripi andina kuziva kwakakani aiwa kwatezvara auye naniko wakura wana nikupana manga mchigara pamwe chete uyu bhatiza ubva kusira imbasha achibva panani pana baba wake pamusoro ichangamiri pamusoro pakazonodzoserwa mbatya dzichibva kumba kwavasekuru ava adzimai vachibva kwamambo kwavakanobvisa pfuma vakachibvisa pfuma vakakumbirwa nedare kunzi takukumbirawo kuti mukadzi uzo ari mukadzi wechipiri wochienda unomuakira imba ndopavakatora VANATEZVARA ndobvawatakura mudzimai wavo ndobvawatakura mwana wavo vachienda kumba kwavo vaiuya wese vachishanda pamwe chete nemudzimai wavo vachimweta uswa vari pamwe chete zuva rekuti imba ende kunovakwa rakwana mabhiridha ayochera foundation muzukuru wangu ari panapo nemukoma wake ndo vakauya kuzotova wake chii imba asekuru ndokuenda kumusha kwaTezvara adzimai angu aripiko ndaona munhu kunonoka mabhiridha auya amira auda munhu anoita sei anobikira ndopa wakasvikira kumusha kuina ambuya amai waambuya wangu ava ndokunzi aiwa kana muruda adzimai wenyu motobvunza baba zvabvazvo mbomira iwe uri munhu wechidiki uona pesi yobhora mawiriro rinenge richiita tikarara tanyepana iyo kuti mangwada kufumira kwa Mutoko vatashambatise wozonoka iyoyo kuti mudhara hende vaona wamba musina uri kufunga kuti atanyepana wendo urubudire saka iwe uri kunonoka kuona pesi anda kuti regai kupinda nyaya dzowayiridzi makatadza kudzigadzira kare akationa kuti shuwa imba ingavakiwe ndikaenda kupi kuya kune izvo ndabvunza kare zviye uri kupaona manje imi muri kuita ngwana wadiki hamusi kuona pesa apa aifara zvikiita kunge zvokubirana zvakasiyana kafurtime nosabu uri kuiona manje zvatinowaita kusango wari wasikana nokule kwakumba kwasiyana saka uye akatozvona kuti ndakuti mudhara uyo angati wakaimba ndikaenda hangu kotambudziwa reka chitoone zvokuita isisu tiri kuti baba makakanganisa chinhu 1 chokutora hembe muchizodzodza kwaTezvara chete ndo pano pamakairasira papipo ipapo nokuti makatotiwo mwana uyu ndamushaya hembe dzenyu idzi achiri mumaokani baini anguba kana akadzoka ari kudzoka acheripi kwababa wache kuno mudziyo yache haachadzoke kumba kwenyumba nokuti mi mudziyo yache achadei kwenyimi kana zvinhu zvache makazvitakura muchori pababa wache kwenyu achadei kana iwe muzukuru wambuya wacho uya kwenyu koitei hembe dzawo makatakura kuti dzinga rimweni makosa tsika dzedu dzechivanhu isusu tinoti chii pakati pemurume nemukadzi kana vachinge vachirambana vanorambana rine kusaidzirana kudai so kana nekurovana kana kuti pane chinhu chinofanira kuiswa pamberi pevanhu vairi kuratidza kuti vanhu havachaita sei vachadanana handiti saka apapa wagona kutaura very good badzaro rinoisiwa munhu aripi mukadzi aripi paunoisa badza ndo rinotura munhu rinoisiwa mukadzi aripi anotuliwepi anoturirwa kumba kuvabereki vake anani paine madhitete nevamwe handitura ari kumba kwandotutai handinaye kumutakura kuti hende pandinotura munhu handina eshe handitika munhu handina ndiyo ndinotura ko kana handitiza ndomutura here nekuti imime patsika dzedu zvechivanhu tikatora nhumbi dzemunhukadzi ndozishiya dziri musha mangu ine mukadzi yobva adzama zvachose vabereki vake iyo vanga vachiziva ndovanga nemwana wavo handiti hazitei ngozi musha mangu inini nyaya iyi kai maonero andiri chiita ndeyekuti pakaitiwa counter attack yavo baba ava wakaona kuti zvawaita kuno mwana uyu hazvibvumiwe ba regai inini ndichiite kunge ndiri kuda kuroora mwana uyu wachienda aunohoseri wachiita zvawaita zvese asiwa nekaunda yekuti mwana uyu achaita sei achaenda kumusha kwake manji so kuuya kwavakiita mukadzi ano vana vairi kwakuchiuya kokwira dare kuti mukadzi wangu uye
vakuona kuti makore 17 years okuti wasungiwe kuti wabata mwana uyu apfuura iko zvino zvakuda kuuya kopa tezvara uyu mhosva tezvara haana mhosva ba awa ndiwo vane mhosva baba pamusoro ibaba kudare kutaura kudare kwedu wakawiriwa kuti dare ritienda imo wakaimba mwana uyenga asina pokugara uyu mukadzi mukuru achimushungurudza tikubvumirana here papa wazukuru midairai waigara paiwa mbuya pane kamba kakambenge kamba pane kamba kakambenge kakavakwa kari kemapango anditi saka sekuru vakanga vakunzi vachi vakaimba hombe ndianga kuti asi kaingatori pamukadaka kumbudzi kana tikai handiti tikati isisu teererai baba hamuna kuuya kudare mimi akauya ari ega tikati wachifamba endai mowakire mukadzi wenyu uyu imba yekuti agare mawakire makaita mukadzi mukuru ndio mawakire mufanaita mukadzi uchi kuti mugarisane mugare zvakanaka handitika wakaenda vachifamba hwana kuwaka zvimukutaura mabhirida chichi pamutauro maimanya mukukavhira vasekuru wenyu dai maida wabatsira vasekuru wenyu ka uyu mukadzi asinaita wana wairi handitika dai nyaya yakatoya kudhara chasvitsa kuti nyaya isvike panapa nhasi inhingirike mutongo wanhingirike wachipfunya wakaenda kukira una chipfunya awo vanaenda kudari iroroba chipfunya ubva atonga kuti dzorerai $500 awo nomwombe endai monhingirike modzore wachifamba wanhingirike wanyamukapa dzorerai awo wakati ndikondokodzorera seiko nhingirike pfuma iyi uyu ano mwana nomubvana wangu ndebva wakauya kozvakadaira mambo saka zvese zvomukutaura imimika mukuda kutaya kwenenzera wasekuru wenyu wakabvisa nhingire gupuro rombache dzawakaenda konhingirika kodzora mirai yazonaka manje imimi makambobhadharei mudare mwe makaroora chii ambuya wakarooriwa nei ambuya amaya makawaroora nei ndabvisa mombe ngani mbiri yechipiri yacho imari ndakabvisa mombe mbiri mombe inotsika 1 ne$500 ndeyandakavapa ne$20 yemaviri yekunzi mukwasha very good saka imimi mamuda kurikavhiwei maimanje zvangaida kudzoka ndozvipa inini handisi kuti ndiri kudzora pfuma yandakabvisa kuroora ndoda kukutaurira chokwadi handisi kunangana nepfuma yekuroora mukadzi makatongwa muchinziwo kupi awainzi vadzotsere zvipi zvikutorwa namambo awa wari kuti ava kuzouya wakanzidzoserai zvinhu kuneni wainzi vadzotsere zvipi vainzi vadzosere zvandakanga ndaroora ndisina kukirema izvozvo hamuna kuzvikirema vari pano sekretari wamupfunya wari kupi vari pano adiki mirai yenyu watenzi mirai watenzi matsotsi anobatiwa nai muzukuru pakabviswa ng'ombe mbiri papaita mwana toda udzodzei ishe pamusoro panyaya iyi mataurwa ari kutoka ndeyekuti pane nyaya iri kutaurwa nyaya yechikombo aisi nyaya yekudzorana pfuma mira papanda sekuru wambopanzwa wasekuru wako ipo wapanda wawanzwa pamwe ndekurasika o iwe wapanzwa iri papanda sekuru wamboti here ini ndakabata mukadzi wangu nochikomba saka imimi mukuchitoripo pamusoro ichi pari kubudira nyaya yauka inyaya yekubvira pekutanga pese payakaenda kudaro yanga iri ngonyaya yechikomba ndeyakataura kana nhasi nyaya yanga yakananga nenyaya kuya kudaro kuno inyaya yechikomba ndoiri kutaurika hapana nyaya yepfuma handambonga kuti yanga ichifanira kunge ichinzi itaurwa nezvayo abatorwa nyaya yechikomba ataura chikomba ndiani ini ndindata tipe ipepa racho toti hanyoro nachipunya racho riri kupi pano muzani uyano pepe alright iwe peno wakaenda kuchikoro ini ndakaigumira kuECD uya pano
pakati penyu muri 2 wazukuru indaita kupfuura ndichinzwa vano vachimba iyo uyai muerenge zvakanyorwa pano mozotaura nezvomutaura sekitara chandanza aripo futi hapachoirike statement iri kuti hanzi midzi ichifamba izichi claiming chi saka wari kuklema 500 uchikomba ikana mari wakabhadhara inopera yese mutomo wedisisi uchazounzwa pano maresults kana mataura izvi kuti complainant ataura defendant ataura maresults amambo ndiwo anoenda kuti kuona kwaita nyaya panoenda pamaresults mutongi ati zvakati but kuri kunzi mumhangari chifamba ati ari kuda 500 ndio zvataura pano ka tuda mumwe wofuti uyu mutize nditichaka uyu kauyu uri kuti wakandifunda kufunda chendaichinye bhangu ndikunoda statement yokutanga yega Mr. Chifamba is complaining 500 US plus 20 US plus 35 US. nomairi aye achiri mukuwacha pachiita sei haikona kuya kwaita udhona musingazive inyaya chikombo yacho vari kuita urida maiona nyaya yakatongwa ikweyo ndiyo inokandiwasifoka vachifamba voteerera ichangamiro vachitaura mati muri muzezuru makaenda muchiona mukadzi wenyu ari page ndakaona ndichiona mukadzi wangu ari ku matututu kunani anga ari kunani ai pamurume gwamata ye chigara hako nomukadzi wangu ndakobata watezvara iyo zvachikomba ini ndakasvika ikoko ndipindire makamuona ari pamurume makaite izvo makamuona ari pandakamuona ari pamurume ndakadzoka kumba ndikaenda kwasabhuku wangu ndasvika kwasabhuku ndikaenda kukuni regai ndikutaurira vachifamba hatisi kuda kupenda kauba makazoenda kumatututu mbasha dzomukadzi dzanga dziripi mbasha dzomukadzi pandakaenda kumatutu dzanga dzaakumba kwababa kwatezvara matoti mukadzi sabudise mapepa pamuitana namambo taurai namambo chete musikabudise mapepa vanhu mungapedze tikapedze zuva rine tichitaura uyu mamusvika ari pachikomba chikoma chitochura kuti uyu ndiani mukadzi wangu kuti aiwasa hako nomukadzi woti akaenda kuona ana atezvara ndiyo chizezuri icho aiwa takatongerwa ishe ikoko makanzi aiwa atitaure makanzi matongwa murikwe pamusoro imambo pamusoro isha wangu patakasvika pakamusha mukwa mutau makanga muine mudzimai wasekuru takasvika tikati tiri kutsvaga mudzimai wedu ndokubva wabuda vanhu pavachitaura zvaakaita nezvaari mudzimai wedu anonzi amaimbai kuno takanzoti akunzi amaimobvi zvishuwa ndobva wanomushiredza ndobva vauya vakabvunzwa kunzi munovaziva here ava vakati handivazive ndokubvunzwa kunzi baba munovaziva zvanzi amudzimai angu ndamaimbai zvanzi naiwe baba ndiorugara nemukadzi kumba kwako here kune mwana here anonzi imba ichifamba asiri mwana wako zvikanzi hongu zvikanzi ko mukadzi uyu iwewo pawakamuwana hauna kuziva here kuti ane murume wake zvikanzi aiwa ina handina kuzviziva kuti ane murume ndokuchibvunzwa nai mama imobi ko makazvifambisa sei kwakuti aiwa inini asekura vakanzi wake musha vakaramba kuvaka ini ndakazopiwa tsamba namambo kunzi enda unoroorwa ndo pavakanzi koimimi makapiwa tsamba namambo zvakanaka isi tsamba yenyu hatidiba kuita sei kuiona munoiburisira kudare zvino sabhuku zvamatitendera hatikwanise kufamba pane mudzimai uyu atiri tega mudzimai wedu hatizive kubva pano neapo kuti zvinoitika nekuti mudzimai wedu hatikwanise kufamba naye tiri tega
tinodawo muperekedzi anotiperekedza muno musha menyu. Ndobva tapuwa mupurisa tikati imi baba muridzi wemukadzi hatiende nemudzimai wenyu, imi musipo kuenda nemudzimai wenyu kwamusingazive. Zvikanzi aiwa ndakasununguka nekuti kutoya kwamaita kwandiri mauya semhinduro nine zvimwe zvanga zvichindinetsa zvanga zvisiri kugadzirisika pamusoro pemusha wangu nemukadzi wangu. Saka ndakutoti ndimi mhinduro ndakutozivawo zvizere pamusoro pemudzimai wangu. Ndiye murume aigara nahambuye wedu awo wagera apa. Ndobva tati aiwa zvakanaka chitipa ichi chitinyorerai gwaro rinoratidza kuti tasvika muno musha mani mumusha menyu. Sabhuku munyori wasabhuku ndobva anyora, mupurisa anga aripo akasaina kuti zvechokwadi vachifamba waona mudzimai wavo mupi muno. Ndobva tati chandei ava ambuye kwavakakumbira vakambotanga vachiramba vakati handina kwandinoenda. Ndobva vakazotanga vakumbira vakazoti aiwa honai mwana wandina ndine mwana mudiki, hembe dzakasviba, ndinokumbira ndimboita sei, ndimbowacha hembe ndogadzirisa. Aiwa mangwana tinoita sei, tinoenda hedu. Ndobva tati aiwa zvakanakai. Mangwana yasvika tikatawirirana kuti na10 tosangana mumarugara. Mangwana yasvika zvikanzi tawafondera chuya ikatisangane paya maapapi. Zvikanzi aiwa isi tanziva tafonerwa tanzeya sa hatifanire kuya ikoko nemi, tinofanira kuya kuzotorwa nemupurisa, imi hamuna kodzero yokuzotitora kuno. Ndopa takazouya netsamba yawakanga watipa yosabhuku tikaenda kuna wamashumba. Patasvika kuna wamashumba ndo nyaya yatinayo. Wamashumba vawati aiwa regai yakanaka nyaya, ndobva watuma mupurisa wavo. Wamashumba ndobva wazotichedza zvikanzi vanyamuka pavakumbira 3 days wati imbondipai 3 days ndimboona kuti ndoita sei. Ndobva kaita 3 days dziya bvadzaita 2 weeks. Vatati kuna wamashumba ko zvaita sei, zvanzi ini ndakuchitokupai tsamba yekuti muende kumwe. Handichaziva kuti zvii zvatora nzvimbo. Ndobva takazosvika kuenda mumusha wamupfunya vachizotitonga wachibva watipa judgment zvavakatipa kusvika tazoshedzwa mukati medare rino. Ndatenda pawakatonga wamupfunya vachitipa judgment yemamirani ava vanyamuka pavana kuya kudare Kumba tanga chiripi kubva ipora tanga kusvika ipora gumisira pano nyaya iri kutaura kuti imimi makabata chikomba papepa rino munoita zvokuzira mupfungwa iro sakadati chikomba cho changa chiripiko chikomba changa chiripiko zvamobatatezvai matoona munhu anomukadzi ende yaitongwa inoyo kana kuti maitenda pamambo ikweyo kuti uyu mwana wenyu anomukadzi edu bvatongwa ikweyo kuno manga muchidei daimanga mamutonge sari ikweyo muchipuwa ng'ombe zenyu maenda kobate zvavenyu ng'ombe dzoupopo kunonyazviri kwati dai toanai nomukadzi enyu muende komafauna chikomba chenyu motongweka ike mopui kana zviita zvoupopo zvenyuzvo moende popopo achi wakaona ano mukadzi wenyu varipo hatiti varipo kuno murikudei muno kuedza tezvaa ini mukadzi wenyu makamona isa handisitawaya muno aiwa apa izvo makaita apa izvi ndo zvamakakanganisa takuchitokubatsirai kuti imimi maona maenda pasabhuku ndaifanira kutora imimi nomukadzi chikomba kuenda pamambo wache. Ndaona wabva pamutoko wautera mukadzi wako kuno wamuona muno chikomba chacho ndo ichi motongwa kupi mobhadhawa mouya yenyu ino avatezvera kutonzwawo nzeve mubvano wenyu akazobatiwa akatobhadhawa pena akumurume kana kuti akasiyiwa ikweyo zvaanemi. muri kubasa wachipamba turipanga ndiwo zvezviro heyo takakonzera kudaro tsangamiro ndaenda kwatezvara wangu vatezvara tiudzeyo kune mukadzi wangu izvai vachifamba munodzokerera mira munodzokerera seike mimi mukadzi akabva ari pamba penyu imi mukadzi akabva ari pamba penyu achitigachiendepi moenda komutsvaka bva mamona ipo makamona atiza pamba penyu makamona ari pachikomba ubva marekera muri kutaura kuti ike mimi
mukadzi akabva paumba penyini mukamutera mukanomona kumatututu handizomuri kutaura here dare rine chida kuti rijekewe vanhu ava vaitenga vanogara kwachiteko mwe achigara vanyadire handizvoba vanhu vanogara mubhuku ribodza ava vanogara muvhireji ibodza ava izvozvo ndizvo ndanzwa izvo nokuti ivhireji imwe chete saka vakateerwa kujana ava buda yenyama imonyaredzimwa saka baba avoka vanongo novazukuru avoka vauda kundoreba avoka but nyaya ava vanoti kana vafunga kuda mukadzi vautadza pamba payapa vakwidza ningiriki handii mazvona kana iyo uda kuti wakauya watsveta mbasha ndakavati nyaya yenyu kana yabva pandiri inini haichakwanisa bakuenda kwachipfunyano kwachimbwanda yakaenda kwachifi dai makauya kwaMutoko waka zvine makaramba kautera izvozvo kuma kugadzirisiwa manje kuti munofanira makadai zvine imimika muri kuzariwa handitika asi kana mazariwa manjeka makuita zvinhu makazariwa taziva kuti paimboti murovere bhora mugedhi raakaenda kusango imimi vazukuru imimika muri kutsvaka kunge muda kukwenenzera kubatidza sekuru wenyu asi makambovarekerera kana makavarekerera kana tozvitsvaka ininika iweyo muduku uri kutaura maningi iweyo unenge wakuti uyu ati 90 minutes ka ati 90 minutes iweyo manje unenge wakutsvaka kuti ambuya vauye kuti uchipuwe 90 minutes dzewewe imimi dai makakumbira zano kuti maakaenda kumatututu yanzvimbo yomumwe handiti mambo chenyu maitoti uya ukohozisa watenzi ndiyo nyaya iyo tinayo takadenhiwa kupi mwana womumwe akudena saka mama akutoya ukonyepa baba ndo zvatakaitiwa isisu kwamurehwa peno munotipa vanotiperekedza peno munotodini watenzi tsamba yedu yatakapuwa umboho kuti shuwa mukadzi wedu tamuona mopuwa muchitongwa kwamurehwa haikona kuno peno kana chikomba chiye chaitoti ndakabvisa mairi asi changa chano right nokuti mi makairasa imbwa yazvabhenda pamakandodzotsa hembe ndio pamakairasira manjiba mapana zvokuti avanoti mbasha dzomufana wangu dzakauya pano saka ndakati achiribe murume amuone yamukwacha ndorodza asi dai muri kuti mudziyo yacheipamba pangu ndachamisika kuti uyu ari kurodza sei dai tatowabata nyazi zvino makairasa hapana nyaya bakwidza nyamisani akwira mtitsanganire vachifamba nawenyi akafamba pahwere mapazo isu kuti tione tu pamusha ndatona musha ine nwaridzo wayo icho taona kuti muno musha yacho imusha yekuti imi makatora mbasha dzomudzimai wenyu mukadzendesa kumusha kwawo kuti mukati handichada akanditiza pamene kwakaenda mbasha dzachedzi kana azopfa ari kwete kuzondivira kuti kuda mbasha dzomwana wedu mubanzaiwo ndikutaura kana apfira ari kwemotera yenyu mega yombasha dzenyidzi kwakaenda mwana wenyu handimuzive asi akabva pamusha pani penyimini hapana musha baba musha makairasiraiko makaona chikomba chenyu chino mukadzi wenyu mukachirekera kuti aivaba iwewe ndakutenda kuona watsano mwanayo wakazva mwanayo hapana musha baba munowana wangani inomwe chete nayo handiti kuchikomba kune vairi wakaona bhasera vana vairi wavo mukadzi wenyu mui kuzoitiwa vana vairi unofunga mukadzi yeuri kuda avakamusinga mudemanga matoti zvapfa zvomukadzi nkamudaba mbasha dzenyidzi mungazondivire kuti mwana wenyu atsakatikire kwekuti iwe mwana tikuda mwana wedu munhu kana aperekerwa mbasha kuda kuti arambiwa nomurume yanga anaye wakadziramba here mbashawo wakadziramba here mbasha atezva
vakambodziramba iwanga wachidai mimi kuti taramba paizve tiri kudai wemugwasho ino mukati aivatambira henyumba chati aiwa hamusi kuzoona izvozvo manje muri kutovarera kuti vakambodziramba angaramba kuti aiwa mugwasha uno mwana wedu iyo chengeta mbazha dzedudzo dzakonzo nomukadzi wako dai waya nomwana wedu pakozi nei nombasha wakati handingarambe mwana wangu kanaka iye pamwe apenga ndikaitambire mbasha dzangu arambi wakati ndingarambe mwana wangu kana bendi ungalirambe hamusi kupawana ipapo imi muri kupawana beremi ndipo makairasa ipapo dama kuti mbasha idzi dzatinetsa watezvo vakatorodza mukadzi wedu heneko akamendesa taitonga tinoita zakiitonga sei mhosva yakapusha yakadaro manje yakujai tezvo hana mhosva mwana wamakamupa kare hapana anolipa mwaka hapana anolipa mwaka mwana mbodzi mazvinza kana mada kuti henyu mbombo haina mwana wangu havarambire bava mabasa aumpunye wachifamba yafamba nawechi chiburika heri ombere mbude mudari pamusoro yadare musati makotoka izisi inini pache zvangu toda kuziva kuti vatikadzi mubwana wangu wakaungedzanani aiwa makaibira here musiyo makazvitambira makabhuwase makasaiwe kuita izvo Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.